Hello guys. Muri sei guys? Ndaya panapa nenyaya nhasi. Nhasi ndine nyaya ndimutora ndine tuwe kudyira. Ama ndikudyira. Keke. Ndikudyira kuti tite nyaya. Ndambokudzai zvakamboitika rimwe gore. Ndiri kuhigh school. Rimwe gore ndiri kuhigh school. Ini hangu ndakakura ndimunasita musikanzwa. Musazomanyira kundijaja. But hanzi habi munhu anga ane musikanzwa. No, inini ndandisina musikanzwa. Kutaura chokwadi kana vanhu vanondiziva vakadzanira zvavari vanguti musikanzwa ndandisina. But pane pandakazosvika pa stage yayo yekuti ndanga ndakuda kunyora form 4. Ndanga ndiri form 3. Ndanda kuda kunyora form 4. Aiwa ndanda kuda kunyora ndandiri form 3. Ndandiri form 3 munoziva zvinoitika ku high school. Kana wakuzi form 3 unogona kungoitawo pressure yaya yekuti unoziva kuti vamwe vese vasikana kana kuti vakomana vamwe vaunenge uchidzidza navo kuti vari kuita nezvei. Munongoziva zvinenge zvakuitika kana wakuma form 3 especially kuma government schools. Because ndanga form 3 third term. Vamwe vanenge vane vakomana, vamwe vakutoita zvemujolojolo. Saka manje zvakaitika ndiri form 3. Handidi hangu kutaura mazita evanhu. Ndikataura mazita evanhu ka ndozova ndiri gwa rimwe zuva ndichifamba ndikaurawa. Ndikarohwa kuti waitaura kuti chiiwo paindaneti. Basa rokuudza vanhu zvinhu zvisina basa. But nyaya yandikuda kuudza inyaya yechokwadi. Ende panyaya yandichakuudza. Kana pane vane vana unogona kuzongodzidzisa mwana wako kana ukamuratidza vhidhiyo inei anogona kubatsirika. Kana pane vanhu vari kuchikoro munogona kubatsirika kuti musazoita musikanzwa. So zvakaitika ndezvekuti pandanga ndiri form 3 I think yanga iri form 3 third term here. Form 3 third term. Form 3 third term. Zvakaitika form 3 third term zvoti ndakapinda murelationship. Ndakaita zvemujolojolo. Ndadaro. Nozwa kuti kuchikoro ka muna form 5 form 6 ka munhu anenge achishamisira. Saka ndakaita zvemujolojolo wangu nemukomana wangu anga ari form 5. Ndandiri form 3 ka iye anga ari form 5. Ndobva tadanana nemukomana uya. Yanga iri second term. Ipapo. Ndobva tadanana nemukomana uya. Mukomana uya achitoda kuroora, toda kudipa chindengoti munhu anongoti andandiroora ndichiri form 3 pandichati form 4 panchazotiwo form 5 form 6 iye asi haatodi kuti iwo nditosvikawo kulevel kwakasvika. But kumuda ndaimuda mungozva zveku high school. Kumuda ndaimuda. Saka zvakazoitika manje. Zvakaitika ndezvekuti ndichidanana nemukomana uya anga ari form 5 uyu. Ndikuita ndichitarisa vanhu kuti hakuna vanhu here vari kuuya. Because handidi kuzouyikwa nevanhu ndichikuudzai zvandiri kukuudza izvi. Handifaniri kunge ndichitaura zvinhu zvakadai. Mina ndigadzire kamera yangu uye padhuze panapa. Saka manje zvakaitika. Ndadanana nemukomana uya anga ari form 5 uyu. Ndikudanana nemukomana anga ari mukomana anga achitoonekerawo chaizvo. Hanizoda hangu kutaura zita. Pamwe ndichitotaura izvezvi nditotsanangura varipo vanhu vari kutomuziva vakadzidza pandakadzidza. Saka tadanana. Ndokubva pachizoisvika umwe mukomana. Mukomana uyu anga ari form 4. Akatransfer achibva kuboarding school. Ndaidzidza hangu day school handitika inonzi mena munoti maupper top iwayaya kumareserve mungozivawo. Ndobva pachizouya umwe mukomana anga abva kuboarding school anga ari form 4. Ndandiri form 3. Mukomana wandaidanana naye anga ari form 5. Saka papa ne form 3 form 4 ne form 5. Mukomana yanga ari form 4. Mukomana moziva zvinoitika pavanhukadzi. Ameno kamwe kakungopusa katinako so. By then mozvati
kana muchiri vadikika, mukomana unodiwa nevanhu vese, yewa unoda. Mukomana unodiwa nevanhu vese, ndiye waunenge uchida yeye. Saka inini mukomana tapinda tese chechi. Tapinda Roma tese nemukomana yeye weform 4 uyu. Weform 5 uyu hawaipinda weimwe chechi. But tese 3 taidza pachikoro chimwe. Weform 4 uyu kwavo waitova repeater kubusa kwacho. Weform 4 uyu raitova repeater ranga ratobvawo kuboarding school. Umwe boarding school iri mumashungu imomo. Saka weform 4 uyu kwavo waidiwa nevasikana vakawanda. Mwana kakanaka yeye, mukomana yeye anga kakanaka by then. Handiziva hangu ike zvino izvi kuti chitundumutsere chakaramba chichikakata here kana kuti chitundumutsere chakazorega kukakata. Wezi vamwe vedu after high school vamwe vanopera, vamwe vanoramba vachidii, vamwe vanowo zvinongozosiyana siyana. Handiziva hangu ike zvino izvi kwaari kuti achiri akanaka here zvanga akaita panguva yacho. Mukomana weform 4 anga akanaka, handiri kunyeperai, akanaka, but anga ari repeater zvoti vanenge vanga vatori mazera amweni anga ari form 5. Mukomana weform 4 akanaka odaro ari repeater, waidiwa nevasikana zvisingaiti. Hanzoti waidigwa kuti anga abva kuboarding here. Inini ndini umwe vanhu vaitoita kunge vaitoti mukomana uyu akanaka, but inini handine mukomana wangu weform 5. Saka zvakaitika manje ndezvekuti mukomana weform 4 wakandinyenga. Andinyenga ndobva ndamurama, anobva ndine mukomana. But manje pandakaramba ndichineswa nemukomana weform 4 uyu kwavo, ndobva ndati weform 5 uyu handichamudu. Mozati munhu atanga kufunga kuti maybe ndiri kutaura nyaya yekuseka, ndiri kutaura nyaya ichi, but ndiri kuudzai nyaya yechikwadi. Vazhinji venyu munogara muchitibvunza here une mukomana here unochi. Saka nhasi ndoda kukuudzai nezvamafambiro andakaita muupenyu hwangu kusvika ndizova panapa pandiri, nekuti ndiri kudanana nani. Saka zvadaro manje mukomana weform 4 aramba achindineedza kati ndoita sei panapa. But mukomana ndaimuda. Foni kai irai ndiigadzire, oza ndisuda kushuta ndakabata foni kai. Alright, but mukomana ndaimuda. Ndikutaurira pasi kaposa, ndisuda kuti vanhu vandiwe. Vanhu vakandiwa ndozonzi nhaiwe zvizvo unoda kuposta izvozvo ivhidhiyo ichiya uri kushuta iyoyo. Saka ndadaro manje ndobva ndati zviri nani kuti ndisiye mukomana weform 5 because inini zvekuda nawakomana tsvuka inini ndandisingadi, but uyu ndaimuda manjuru. Ndaingofila kunge ndaachievha something kuti ndadana nemukomana unodiwa nevamwe vasikana but iye asingavadi. Saka ndaingofila kunge uzazoita kukura. So kukura uzoti kana uchikura njere dzako havinoti dzinenge dzakangodini, dzinenge dzakatokungodhakwawo kudhara zvadzo. Ndobva ndachiramba mukomana weform 5 wangu uya uyu. Ndobva ndakaita zvokutomunyorera chitsamba. Moziva kuti kuchikoro mafoni tatisingabvumidzwi mafoni, kasaka ndaitosiya mafoni kumba. Ndobva ndaita zvokumunyorera chitsamba. Ndikati shamwari ina handichakudi. Ndobva chitsamba chiya ndachipa umwe mukomana waiwirirana naye. Ndanonipira mukomana wangu anga ari form 5. Mutumwa haana mbonje, mutumwa ndobva aenda netsamba. Ini pandakangosenderawo kuti ina handichakudi. Umwe uyu ndobva ndatoti habho, ngatichiita sei, ngatichisiyana benzi riya riya ndasiyana naro. But mukandijaja, mukangondijaja, handichakuudzi nyaya. Handidi kuti mundijaje panyaya inoyi. Handitombodi kuti mundijaje panyaya yandiri kukuudzai, because ndiri kukuudzai true story, nyaya yechokwadi. Ndimi munenge muchindibvunza, mukangondijaja handichazombofi ndakakuudzai anything, chero chamandibvunza handikuudzii. Zvadaro ndobva ndaramba mukomana uya weform 5. Ndobva ndachida mukomana weform 4 uya. Ndamuda kudaro ndobva tadanana.
Saka mukomana waForm 5 madhezi acho kwanga kune strike, kwaitwa zvemastrike chichichichi. Saka kwangu kusitomborina maticha aitombonyatsobhuya kuchikoro taingoenda kotamba isu. Kuverenga ndiani? Kuverenga taingoenda kuchikoro kunotamba chita noizi tichionana nezvikomana zvedu. Ipapo ndiri kudzoka ngati kuchikoro taenda. Aina hangu chikoro shungu dzokuverenga ndandinadzo because ndaifamba 8 km kuenda kuchikoro, 8 km kudzoka, 8 km kuenda, 8 km kudzoka. Chifungai kuti 8 km times 5 days week handizvi, kana utongoti times 28 totichi 5 10 15 20 times kana 23 days dzemwedzi dzandinofamba ndienda kuchikoro. Wofunga kuti saka shuwa ndikafoira zvozodii, ndogoti ndaifirei nekufamba. Saka ini hangu shungu dzokuverenga ndandinadzo, but papa hameno zvanga zvandibata. Ndofunga shamwariwo chichimoza shamwari dzinonyengera kuchikoro. Ini hangu ndakakura ndiri munhu ari ku zvaitozikanwa kuti zvamaskitsi zvindotoshaya zvakazobva nekupi, because inini handiri munhu aifarira kugara akanyarara, ndasingafariri kuita nyaya nevanhu chichichi. Saka ipapopo ndandangopuwawo pressure plus mafriends, kunyengerwa nemafriends. Shamwari yandaitamba nayo ipapa anga asiri munhu aripo, anga ane musikawa, handiyanga akundifurira. Ndaramba mukomana ari Form 5 wana tanga dana nemukomana wangu ari Form 4. Kupusa kwangu kuramba munhu ari Form 5 atori ne11 akatopasa, ndichida zvangu repeater rangu nekuti raidiwa nangu musikana. Ndo ndamuda mukomana ari Form 5 ndobva tsamba yaenda ndobva aiona. Mangwani makuseni wakauya pachikoro, aya pachikoro ndobva nditsvaga because madhezi acho iye anga asinganyanyi kuuya kuchikoro nenyaya yekuti kwakune strike chichichi. Zvandambotaura kuti maticha anga asinganyanyi kuuya kubasa chichichi, taingoenda tichiswera tichitamba tichiita sei. Aiwanga asinga iye zvakanga ari munhu anga ari focused nelife anga ari serious nayo. Kuda waiverenga, kuda waididi ari kumba. Saka ndokubva auya makuseni ndobva nditsvaga, ndobva ndowana akatoona ndakatogara ndichitoverenga chinovhero changu ndakatogara pasaidi pemufeso wangu munyowani. Ndakatogara zvangu pasaidi penhingirikini pemufeso wangu munyowani. Vanhu vari kuita vachindidongorera, saka ina handisi kuda kuti vanhu vazive ndiri kutaura nezvepanapa. Handiri kuti ndikaona munhu uya ndotaurira pasi. Okay, saka tondowana ndakagara zvangu pasaidi pemufeso wangu munyowani uzvo. Ndichinzwa zvangu kadhiyo kainhuhwirira ndikati hey. Ndokubva ndaita sei paya, ndobva mufeso auya apinda, ndokubva andishedza manyemwe semunhu anga akagara pasaidi padhedhi vanyowani. Ndobva ndaita manyemwe, ndobva ndaramba ndikati iwe unondidii, kundidii? Ndikati iwe uya pano, kana iwe handindioni zvauri kuda kwandiri, uya kapanapa, iwe ndinoda kundishedza ikoko. Saka aiziva kuti anga atonzwa nevanhu kuti no, iwe uri kurambiwa, wodzi bhebhi rakumhanya nani, rakumhanya nemufeso uyu munyowani uyu ari kupisa mazuva anozvo. Ndobva mufesi uyu mufeso wangu uyu munyowani, ndobva nditi no, enda kana kushedza, ngoenda unonzwa kuti anodei. Kana zvabva kuna baba wanyowani unoenda ka. Ndobva ndaenda. Ndokubva ndaenda paya ndaenda ndobva ndasvika nzima ande murumu iyo ndozi waida kuti tiite conversation yedu kure nemufesi munyowani uyu. Anga asingadi kuti mufesi munyowani anzwe zvataitaura. Zvikanzi hande paseri apo ndoda kutaura newe. Ndamboramba ndobva ndanyengeregwa. Ko ndaizivei kuti tiri kundoherereka ikoko. Ndobva ndatonyengeregwa. Zvikanzi aiwa please ndokumbira uda ngotaura newe. Tsamba yako ndakaiona chichi, hapatomborina kana dhiri, ndoda ngotaurawo newe zvishoma shoma. Ndobva ndaenda paya
Ndichisvika papa ndaona munhu wamira mberi kwangu. Ndikuda kuti ndiende kusaidhi iri. Munhu ouya kusaidhi iroro. Bhozi ndakasvika ndikapinda mune imwe classroom yanga iri hombe so like hazviya zvongoti ndo mandakasvika ndikamira. Ndikati watichi bhozi wemushefi yakati kuti timire pakati pechikoro hazviti toda kutaura newe 2 minutes wodii woita zvako uri kuita wodzokera zvako wanga uri. Bhozi ndakaona tsamba yakanyora kuti ndingozwa kuti chii chiri kuitika zvakafamba sei. Plus chicha wandirambira. Ndashedzwa ndova tapinda muclassroom muya zvikanzi ko iwewe tsamba yakanyora waida kuedza kuti chii. Ndakutofinyama zvangu. Ndakutochenama ndikati iwe unondibvunza kuti kwai ndaida kuti chiya unoona zvandakanyora here. Zvazvakangojeka wani naiwe. Usati kuti kwai hauna kuverenga asa uchagoni kuverenga. Aiwo kuvanga wakagara navo ndova baba wanyuwanira. Ati kana notongovawo friend kwendaizive kuti anga atotipirwa nevanhu vake vaitoona zvese zvaiitika kuti mazuva ano papa zvakutodai. Zvikanzi ko iwewe wakazviitirei. Ati naiwe zvinovhudzwa munhu here izvozvo. Ko ndaichenama chokuti pano ungaziva kuti kana usingachadi munhu anga anotokunhuhwira. Unonohwa kunge munhu ari kutokusemesa. Bhozi ndaitoti nemi anobva achindibvunza ngachienda mani handiti zvatoita here kuti tisatoyataura neni zvapera. Ndaimbozivei guys ndakachiona kubva ipapo ndakapuwa discipline yekuti kana nanhasi shaya idzi kuita kunge dzichapesana. Saka aitaura neni ari soft. Ko ndaimboziva itoti ainga wakaita decision yako iri bho. It's okay zvinowanikwa mulife. Saka kumashure uko manje ndichiri kudanana nemufesi uyu form 5 uyu ndakambopiwa makadhi. Usati kudhara taitorwa makadhi. Asati kwane zvemawhatsapp chichichi. Saka taitogwa makadhi nemapictures ayaya bepa riya. Mapictures chaiwo ayaya ataitogwa makadhi ayaya. Saka iwayo ndakambopiwa amwe makadhi neufesi. Ini ndokubva rimwe dhei ndatsamwa ndobva ndamapisa. Kuti handichakudi. Vazonzi ipapo ndandisina boyfriend pandasingachadi. Ndatomuudza kuti handichadi. Ndakapisa chicheche vangondinyengerera bva tadzokerana. Saka shashaiziva kuti ndandatomuudza kuti makadzi ako ndamapisa akati hazvina basa. Saka shasha musi uyu yakauya yakabhipa. Muziva kuti saka ipapo pandakapedza kutaura naye ndakati ndakuda kubuda achibva andivharira padho. Ndakudzokera mukati anditeverera. Ndakuda kudzokera kudho bva andivharira. Pandasvika ndamira padho paanga ari. Amana ndakapuwa imwe mbama yekuti ndoziva kuti hauchemi kuchema kuya kuchema zvezvo zvakanaka paya guys handi kunyepera. Hauchemi unochemerai. Ndakatozoma panapa ndikaita manyemwe panapa togora kuurawa. Ndikatoti panapa regai nditochila. Ndinyatsochila handimutuki handiti sei ndobva ndangoita kunge kati kuri kundiroverei naiwe. Ndakadzikama ndikati uri kundiroverei. Zvikanzi ndikuda makadzi angu awakapisa. Iye shasha ichataura ndikuona kuti wandiramba. Zvikanzi ndikuda makadzi angu awakapisa. Ndikati no ndokupa mari woita sei wondotorwa amwe. Zvikanzi no handikuda zvokutorwa amwe. Iye atova labor yakutondipa iyoyo. Plus kwakana hembe dzacho dzandakashandisa ndanga ndatodzikumbirawo hembe dzokuti nditogwe nadzo makadzi. Kana ndandatodzikumbirawo kumwe munhu dzakatoenda. Saka handichadziwa nepi. Ndingoda makadzi angu sezvangari sezvazvanga zviri. Ndikati but naiwe naiwe ina handichina. Saka uri kuda kuti ndiite sei. Zvikanzi ona plan ndikutomana izvezvi. Hazvina mbonzi yadzi enda kumba kaundotsvaka. Hanzi ndikutomana izvezvi pano izvezvi. Ini nyaya yatoipai. Ndomawanepi. Indinonyoza zvinhu ndakapisa. Kati alright ndotsvaga. Ndomatsvagepi kwandaiziva iyo kana wapisa kati unoritsvagepi nemi. Ndobva tagara. Ndobva abuda. Ndobva aenda.
Anazogera mufesi wangu mwana nganoti ndarobwa. Ngakuudza munhu unondonyatsoona kuti ndangotaurawo hangu but ndopaanga achadi yo haasada kujairira vanhu vachidaro. Ndada kujairira fesi kuti unomukanganisa chichi wakutoudzana nezvishamwari zvacho paya. Zvishamwari zvacho zvakazoti zvorohwa. Ndakatomborovesa mwana moza. Saka zvakazoitika mufesi uyu panga ari form 5 ka handizivi kuti ainwa here akavanda kana kuti anga asinganwi akazotanga kunwa. Paitika zvanga zvaitika izvi bhozi akaita stress. Bhozi chokwadi ka inini mukomana ka ndiri pandanga panga uyu anga ari form 5. Iwe enda mumba iwe. Enda mumba. Haufanhi kunzwa nyaya dziri kutaurwa panapa. Hadzina zera newe. Uzi mukomana uyu anga ari form 5 uyu. Kutaura chokwadi. Ndandisingadi kana zvanga zvingori zvekungoti relationship zvezvo zvokuti muchinyora tsamba muchidii but zvokuti hanzi kufamba tese kuperekedzana kudini inini ndandisingadi because indanyatsoziva zvangu kuti muchemero wangu waipisa wairova. Saka ndasingatombodii hazvo zvokuonekwa kuonana kwedu kwanga kuri kure. Saka yaiti unoda kundita mufudzi wemakwai. Unoda mufudzi wemakwai kuti ndokuchengeta kukurera nguva yese yandaikurerai ndichikuremekedza ndichikurespekta ndichita sei ndichiti ndichazokuroora. Iwe uchiti unoda kuchata udaita sei. Uchizvako kuti waingonditambisira time nemunhu wako wanga wakamirira. Ndikati no hazvisizvo but hameno zvangoitikawo. Ndobva aenda kumba. Ndasara ndaudza mufesi ndarohwa handiti ndobva vataura nezvishamwari zvacho svika ngasadaro togona kumukanganisa togonaita sei. Ndobva nyaya pemusiwo bva papera. Taenda kumba zvinondotaurika kuti ndarohwa. Apa ndaitotya kufamba murodhi yekumba. Ndaitotya kuti naimi kana ndikawana munhu akandigarira akandivandira ndikarohwa futi. Ndaifamba hana ichingorova. Usati unotomboita kunge wakutomborasika njere nekutya. Ndaifamba hana ichingorova ichingodini ichingoti naimiko ndikatevegwa. Naimiko akanditevera kana kuti kana ariko akatondigarira. Apa wakanditi ukasangouya kuchikoro mangwana. Ndinouya kumba kwenyu. Kumba kwenyu ndinu kwandouya. Waikuziva zvezvo ngoti unozati vakomana mheno ainga nedzimwe mafriends ekumaraini kwedu. Saka aitombopota achivashanyira vachimuratidza pandogara. Saka waitopaziva. Ukasiya kuchikoro mangwana ndoyamba kuti ina apa manje kuti nyaya isvike ku10 ndasingadi bonzezva andourawa nokurobwa. Unoita kuchikoro kunoita izvozvo. Alright. Saka zvakaitika manje. Ndokubva zvadaro ini ndobva ndaenda kumba. Apa ndandambopuwa zvimwe ndandakatengegwa wachi yandaiva nayo ndisingatombosungiwo zvangu kozi kumba ndaizva ndobvunzwa kuti wakaiwa nepi. Ndaitoiviga ndandinayo wachi. Zvikauye newachi yangu mangwana nemafotozi angu. Wachi ndandinayo pandatoirongedza zvakanaka. Zvati unovata neuchingo chero kudla mamusi handina. Ndikati mangwana ndondourawa. Hanzi ukasangouya nemakadhi angu. Ndichakuratidza kuti hauna kungwara. Ende zveshwaka ndakaratidzwa handizvikanganwi gore iroro. Ndadaro. But chainguva chibhara hanzi shongara munhu kana akuramba here neni. Ndobva ndaenda kuchikoro mangwana the following day. Ndakamuka mva ndageza mva ndaenda kuchikoro. Atora wachi yake. Ndatorawo zvimari zvangu zvezvingoti semunhu unenge wapawo zvimapoketi mani nehama chichi wakangosungirira kuti ndoda kuzotenga chakati kana ndikaenda kutaura ndinoda kuzotenga. Ndaiwa nezvimari zvangu. Ndikati no imari regai ndiitore. In case kana akandonetsera kuti makadzi ake ndomupa mari ndoti enda hako unotorwa chii mapictures ako. Saka ndakatora wachi bva ndatora makadzi ndobva ndatora mari bva ndaenda kuchikoro. Ma 12 wakasvika mukomana wanga asina kana uniform ari musivi akadhakwa. Iro rinenge ranga risiri doro. Nditi raiva mbanje usati waihlisa so
ndaimuona ndichidayo ndakamira kumberi kwake. So apa anga ane friend yake ndaitombowirirana nayo kumashure uku nenyaya yake zviro zvoti unenge uchiwirirana nefriend yemukomana wako zviya zviya. Saka iye musi anga ane friend yake ndobva auya pachikoro pamandishedza kuground akoko. Ndiani waibvunza munhu because kuchikoro kwangu kusimborina kamaticha majezi acho vanochikoro vaingoita zvavanoda. Pandadamwa kuground ndairamba noramba kuuya kukorodzewa neshamu zvako muno ndobva ndashedzwa ndobva ndaenda kuground kuya. Friend yacho ndo akauya akandishedza because friend yacho anga akapfeka uniform, iye anga asina uniform. Zvikanzi anzouya kuground ndobva ndaenda pandatora watch nemari. Apa friend yacho paakasvika akatondowana zvangu ndakatogara pamufefe wangu munyowani. Taiverenga manovhel chichi madhezi acho iwayo, manovhel aya ataiziva ndo anouya form 4 ndo ataitoverenga madhezi acho iwayo. Patashedzwa ndobva ndaenda. Guys, vanhurume vakaoma. Ndakasvika ndikapuwa bhutsu iwe handisingakangamwi ndikati nhasi ndopesaniswa shaya pano. Wakati unodemba kuti nhai Mwari chandakaziitira. Ndakazotika uchidara nemunhu unosingambozwi kuti munhu ibhinya rakadaro. Guys, ndakarobwa. Apa friend yacho kana kubata kundirega ndirova ndofunga akatobva vachifurirana kuti ndaumurova. Ndakarohwa musi iyoyo ndombonzi mpama. Ndobva ndati panapa ka nyaya iyi kai inyaya iyi ichatonetsa because ndakazobva ndaudzwa kuti ndoda kukuraya. Ndakai tiri vatatu pakati pangu kurovati pakati pangu inini, iye mukomana uyu anga ari form 5 nemukomana anga ari form 4. Hanzi wani wedu anofanirwa kufa. Ndozvati ndakangoti nhai Mwari ko idzi ndo dzinodzinepo. Apa manje wari yangu yaiti nyaya ikandosvika kumba ndinozvitsanangura ndichiti chii. Ndiko unoenda kuchikoro unoita zvemusikahwa. Ndikati no Mwari pindirai. Zvikanzi ndiri kuuya mangwana ndakuwanawo nemari. Bozi ndaiti ndikabvunza kuti saka muri kundiroverei? Ndo ndiri kukurovera makadzi angu. Ndo yanga iri reason yake. Kurovera makadzi angu awakapisa wakamapisira chii? Ndokumada. Ndikati no zvenaive duwe ndo zvazvinoitwa here izvozvo. Ndokupa mari zvaya mari handidi ndikuda makadzi ako sezvaari. Nyaya yakanetsa guys, handikunyeka. Nyaya yakanetsa. Ndobva aenda kumba. Musi iyoyo ndakanzi hausi kudzokera mukati umu because waiziva kuti ndozokera mukati toita sei? Ndinosvika ndikaonana neofesi wangu uya. Zvikanzi no, hausi kudzokera kuchikoro. Bhegi rako, tora bhegi rako. Manya undotora bhegi rako. Ndakazi manya undotora bhegi rako rawasiya muklasi. Panya udzoke pano izvezvi. Ondaitya zve wairamba apa ndifunga kuti ndikaenda kumapurisa. Because maticha anga asiko kuchikoro. Saka ndifunga kuti ndikaenda kumapurisa obvious kana yatova kumapurisa inotosvika kuvabereki. Inotosvika inenge yakutoda vabereki mukati. Saka ndaconfuse ndakushaya ndoita sei stress chii kumba ndasomborina kana kufarwa ndinoshaya kuti chii chiri kuitika. Ndobva ndanzi manya undotora bhegi rako izvezvi. Ndobva ndamanya ndobva ndandotora bhegi rangu ndobva ndadzoka. Svika kumba ndakuona kuti ndakumba ndakamira pano ndonga vaitombosara vachindiseka vari. Asi guys ka handizi ndokondinya here nenyaya iyi kuti zvakaramba chii chakaitika. Guys ka ndakapinda bhisi handizvikangamwi zvegore iroro. Handizvikangamwa. Handitombopinda zvikangamwa. Mukakomenda muchindudza kuti zvakanaka here kana kuti chii kana ndokondinya here nenyaya yakandomirira panapa. Because handisikuda kuti vhidhiyo irambe ichirebesa. Dai yanga iri live ndingotsanangura kusvika kuend. Manje epa ndikuita zvekushuta vhidhiyo ndozoposta. Mukandiudza kuti ndikondinye ndokondinye nenyaya kuti chii chakazoitika. Because ndakarohwa dhee rechi2
ndobva ndanzidzokera manya uende kumba, enda kumba izvezvi takamira panapa, hazvida kuona kudzokera kuchikoro, ende ndichadzoka kuno kuchikoro. Ndikakuwana wadzoka ndikukurova futi, pega pega pandasangana newe ndikukurova, enda kumba. Ini ndandisina kwekureva because ndaizwa kuti wani kumapurisa kunodowa vanozoti vabereki. Ini vabereki ndaizwa kuti ndokurohwa kuzi Musikanzwa unoita nyaya dzokusvika kumapurisa kuchikoro nenyaya dzeakomana. Maticha kwangu sina kuchikoro, saka ndaishaya kuti nyaya yacho ndeiudza ani. Apa manje ndaithreateniwa, ndaiudzwa zvinhu zvaityisa. Imagine kuudzwa kuti pakati pedu tiri 3 wani wedu anofanira kufa, hanzi iwe ukasafa mukomana wako ari kufa, akasafa ndindofa, wani wedu anofanira kufa tiri 3. Guys, aiwa, alright, ndokondinya here. Abda ndikondinya mondiudza kuti kondinya. Ndouya nepati 2 yacho ndozotsanangura kusvika kuend kuti zvakafamba sei.